Panguva ine kana uchisapota the ruling party ZANU-PF chimbofunga katu. Funga kaviri. Noda kuti panguva ine vanhu voshokeka nokushamisika vachionekwa kuti aiwa TMP can pay inyazozikana kuti aiwa ndo vakomana vanyatsokuziva kuti vanobata the economy. Ndo vanyatsokuzikanwa kuti aiwa ndo vanyatsokuoperata, and every government count, every civil servant anyatsokuappreciate their business. But panguva ine kuchionekwa kuti there are branches ava kuvhara, especially rekudanga mvura rakavhara yesterday. Vanhu voya vachiti zvii zvava kuitika. ZANU-PF yakunwa nyika. Sada mina mashuka budanyi kwa panguva ine ruva subscribe or like on the bell. Kutomida post ye chinjiredi ya muri kuona budanyi kwa nchizi TMP can pay just chikanga danga mvura branches. Vaindra mberi vachiti Pick n Pay is closing its danga mvura and chikanga branches in Mutare. This comes after the company officially decided to stop its operations in Zimbabwe. Experts said the decision is because of the country's difficult economic situation. Panapa vanoendera mberi tunaona mwana achikomenda this issue achiti considering how ZANU-PF has destroyed the country, I don't believe any well-meaning human being could genuinely support that party. You would have to be cruel, selfish, self-serving and heartless to resonate with the values it represents. Ndo mashoko ari kuda panguva ino zvinzi aiwa panguva ino munhu anosapota ZANU-PF amweni anenge achimbofungei noda kuti zvairi kukonzeresa aiwa muZimbabwe nechaos yairi kuisa iri ndooneka kutonzi vanhu hatokwanisi kutorarama. Panguva ino zvinzi kana munhu uchifanira kuti successful munyika itanga watova cruel, wova self-serving, wova heartless. Ndo vari kuonekwa zvikuita vanhu veZANU-PF. Vanonyatsokuonekwa kunzi people they are dying mumahospitals. Kuzvikoro vana havasikana kudzidza, malecturers ari pastrike vanozviziva zvakadaro, but vanoonekwa vachinopa mawo veterans mamillions nemamillions. Vanoonekwa vachinokomishina maroads avo vanenge vachiziva kuti vanenge vagreba matenders, vanenge vachiziva kuti they are benefiting from them. Mbotudza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi apa nekomment section vendu zvafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.